Nyaya yangu ndeyekuti baba vakandipindira mumba. Vandipindira mumba nyaya yedu yakataurika kana kake chitiri takauya musi wa kake chitiri takambouya vakati havana mari yedu tisapa taitonga kake chitu isusu atiwe newitness mukadzi wacho auya mukadzi wangu amai ndemugara sitakushedzai kushedzwa mudareni munozivawo chii pakati pamusoro edaro pakati pevanhu vaviri ava handina chandinoziva but ava ndinovaziva vari ava ndinovaziva vari muvakidzani wangu ende ndiye munhu airera mwana wangu achitandira mumba kwangu tichitandira tichingowirirana. Saka nyaya dzavari kutaura dzababa vazozitaura mushure meunge ndakandwa mapendi nemurume wavo. Ndatomboudzawo murume wangu kuti akangoti kudhakwa sezvo tiri vagarisana. Ava dzavari kutaura dzoto vakapindirana mumba. Yakava first time kwayatsamba yevasabuka hapana zvandaisiva. Ndaitowirirana navo vachirera mwana wangu achidya mumba mavo murume wacho yakufiriji kwangu vanga vasina bhira vakandiudza. Makakandwa mapendi nani? Nevarume vavo ndisati ndaziva nyaya yavo yavari kutsanangura iyi. Kuri makandwa nomurume wenyu? Ndakakandwa nevarume ava. Angari mapendi ani? Ava. vachimukandirai vachiti chii pamusoro edare ava vakabva kubva vakanwa ava rume vevatimbodisai hwawa kusaidi tikapota tichishandisa hwawaka pane munhu ari kuziva zvaari kuita tikadaro hati nyika yachaende kubeki. Vakauya vachibva kumashops mudzimai wavo achindiruka musoro ndobva ndatokwenyava ndakati murume wenyu auya vakati akadhakwa vandati kana akadhakwa munongosvika mongomira moona kuti ari kudei kana arara modzoka kana abuda modzoka vakati akadhakwa pasina hapana kutora nguva murume wakabva auya ndobva vashedza mwana nzi amai Bernard zvakanzi amai Bernard uyai kuno amai Bernard yakasiya svika mapesi ndobva vauya zvakanzi amai Bernard nemi ndinowira nemukadzi wangu ndimutadza mukadzi wangu nonoona amai vake munoziva kuti nhumbi muchairamwirwa ndakati tinongoutandara handitambe naye kutandara kwekuti tinavakidzani asi amezvako ndovapopotera zvikanzi izvo zvinandagana sekuru mavaviko vanga vachitopopota kuti mwana wangu achazonana pamusaka penyu ndobva ndati kana vadaro ndichanovaona zvanzi muri kuziva rumba kune mabhurugwa akasviba izvozvo ndobva ndati mabhurugwa nguva yakabva atobva ndobva asvika ndobva tora mabhurugwa ndobva asvika ndobva ndikandira pabheki zvanzi wache mabhurugwa aya saka ndisati vanga varipoka ndakatora pabheki vanga vagarira bhaketi vanga kudibira vachindiruka ndobva ndavapa ndobva vakanda mubhaketi ndotanga tokansela wandakati jairei munhu wenyu panga pana mai adha futi vakasvika vachimira vaivonakudza zvanzi amai noku ingavari pakambosuriwa maitereni yemukadzi maizvinzwa makazoramba sema kutamba nendara handikwanisa kudzinga munhu auya pamuvhuri pangu ndatangozvisira ipapo ndobva ndaudzoshi murume wangu mamukateerera amai vachitaura pavanoperera kuziva mutsananguraiti baba pane 3 months ago sasa kusajira kumasoro akandirwa akasina mabhuruka last week makatijira kumasoro sanga mazvisa sezvazvi baba pane 3 months ago vakasangana nemurume wangu inini achienda kubasa na10 mausiku vakabva vasangana nemurume wangu pamatoilets wati uri kuenda kubasa zvakanzi ndiri kuenda cha10 zvakanzi alright ini ndesa ndatovhara door murume wangu ngachangobuda ava baba vakabva vasvika vakauya nekuseri kwemba ndakangonzwa kwamba ndati pamwe chii baba ari vadzoka vasvika vadzima malights vapinda mumba ndati baba ari vandanzwa vandaendobadza malights vandakaona ari baba noko vandati kumukudei munomu vakandaya kunokuudza nyaya yandaudzwa nevabereki vako vandati nyaya yei zvakanzi murume wako ati hachakuda atoenda nasabhuku akati hachakuda saka iwechi nindokuda zvangu kutiza murume wako undokubhadhara rent tsvaka kokugara vandati aiwa murume wangu anombobvira andiudza izvozvo uye seimi mauya chii kunondiudza izvozvo iye murume wangu asipo ava vakabva vati akutonyara kukudza vandati aiwa chibudai munomo vandati aiwa handisi kubuda munomo iwewe kana usingade kuteerera zvandiri kukudza mari tichiita bonde tese
vagara kukona kwemubhedha vandati aiwa ini handikwanisa hangu kuita izvozvo. Murume wangu akauya mangwana makuseni ndomuudza budai munomu ava ndopa wakabva buda mumba ini ndakabva ndarara. Murume wangu makuseni achiuya ndakabva ndavabvunza kuti masangana nani muchienda kubasa. Vanti ndakasangana namudadisi pamatoilet apa vandavati amudadisi vakandiuyira panapa vakandipindira munomu. Vanti vakakupindira munomu gandiende kwasabhuku. Vasvika kwasabhuku vataura ini vandasedzwa nasabhuku vandataura wanzi kuti tivasedza mudadisi wacho kuti tivabvunze nyaya iyi tiri mhuri tese tozonzi takusaidirana zvakanchimbonyarira timboona kuti imistake here. Vatagara pane 3 weeks ago vakabva vauya futi vanti mari $40 tirare tese. Ndakabva ndaramba ndopa ndikasumuka ndega ava ndakabva ndavaudza murume wangu vandaona kuti hapana kichi chaukwanisa kuita ini vandasumuka ndega ndaenda kwasabhuku vandati ndakuenda kwamambo. Sabhuku vanti mira titange tasedza iye wacho tosedza muprista wamambo. Mushure makunge ndaenda kwasabhuku kudaro ava ndipo vakazobva vasvikawo nenyaya yavo vachiti murume wako akandikandira mabhurugwa musoro. Murume asiri wenyu apinda mumba murima zvokutaura kwenyu Malaiti anga akabava. Apinda light ayo Akadzima akadzima light kwa light ranga rakabaka uyu paakada kupinda akada kuti musamuona light kubva adzima light like imini ndibva maenda kunobadza light ndibva maona munhu ndibva matanga kutaudzana naye kuti ko uno muri kudei pfungwa dzenyu dzakafungei kuti murume uyu ari kudei nokuti maifanira kuita action dzinoita kuti vanhu vese vazive kuti pane zvaitika nokuti munhu kana achipinda achidzima light pfungwa dzenyu dzakafungei. Ipapo hapana chandikafunga nekutenga mahusiku mangwana makuseni ndopa ndikazokwanisa kutaura ndaivaziva saka ndisina kusedzera. Amai avaifana kurohwana kana vanga vasingazivi chinhu chinonzi mutombo upenyu hwavo vaifana kurohwana hani kuti munhu apinda muno haasambopinda mapindira ende huri usiku vaifanwa kutoskirima vanhu vese vozoti mapinda chii munoroja here saka amai avo kabasa vakuti mwanangu munogara ndakudiwa nemurume kuti ndiri onestika asi kuoneswa ndakutokwanisa kuona unotopasa iwa yako kana kusama kaenda mubvunzo wangu inini amai kapfuma mundaraunda ndio akapinda kadzima light pamapenya pana dhoho riripo ringa rakavhurika ranga rakavhurika ndensari ndarara murume wangu sama akatoona kuti baba ndinga kupinda aiwa ndinauona ndiye ndakagara ndakatarisa uku handina kuona zviri kudhoho. Amai ngamastefa antoziva kuti munhu ari kufamba kupinda ndakangofunga kuti murume wangu sezenga achangobuda. murume akapinda mumba murima pamusoro yevanhu vamwari mumba mangu makapinda munhu asiri murume wangu ndonyatsoti kufamba kunze kwako ndokababa akati hakusi ndotokubata ruoko kudai ndotozwa kuti munhu andibata uyo havasi akabvuka ndonyatsozwa kuti hazvisi saka mwana wangu uyo akatogara pasi nemurume uyu vakatokurukura vachitaudzana mashoko vakatogara kureva kuti panga pane chekuita kana zvakataurika kuti danga asingazvide amen dare nyaya tikaibata last week nayo muri kuona sei kutanga nebhenji renyika tienda kubhenji toenda kwamadzimai muri kuona sei apo maonera nguvu panyaya iyi hapana ukohwa hwakatsokwana nokuti amai adai pakaitika nyaya yeusiku iyo waifana kuti vatotsvaga munhu anogona kuzovabatsira kana kuti pandakasvika baba vachibuda pandakabva ndashedza nhingi kuti zvizvo vachaseshaku pamwe murume wako ari kutaura kuti ndasangana nawo kutereti waari kutaura pamwe aidaripo vozi mulokesheni munhu anodarika nepaanoda panguva dzaanoita dzaanoda ndomuonero wangu mukuru wangu vaigona kuvaota kuvadza munhu kana kamutorera shangu iri exhibit yemangwana sisazanhasi kuti zvasizvako izvi sezvo vaikumbirwa bondi iye ari mukadzi womunhu aifa kukumbisa munhu apinda mumba make handiti pane mumwe taurame ndakubvunza kuti baba vakapinda mumba ukaziva sei kuti ndinopla
Neplan. Maita bani. Pezete kulwa. Ndanzwa mai muchiti nyaya maigarira pasi makazoti kwasabhuku zikanziregai tione kuti achazozvita futi here murume uyu ndobva auya ne$40 kwenini muchida kutazai kuti tambira $40 iye chachibatiso chii ini pandakaramba bonde anozonditambidza mari yenu aiwa nokuti imimi amateya munhu muri pasabhuku makati imimi hatisuda kuti taure nyaya kana timubvunze nokuda kwokuti munhu uyo akanga ati iye akanga aramba nyaya dzake aniti ndomati tida kuona kuti akazvita nekudhakwa here kana kuti aita achiziva ndobva ashuya futi rwepiri akabata $40 indofunga kuti dai nimi makabva matambira $40 iyi kutaura kuti ndochibatiso munhasi chakabatana woziva munhu wamamuchitirepa mumubata sei ani maona machipsi asvika kutoora vakanditi mari kuti nditambire mari vakanditi kana usingadi bonde neni mari yavo vakabva maibva matobvuta mari iyoyo kwatita kana ziri mhere maifanira kutongochema amai tada kuvhara pane zvamuda kutaura kwete zvokupikisa sikwapikisa pamusoro dani apa akakumbura bonde asi kusaidira kubaba apa akakumbura bonde pekutanga havana kukwanisa kunudza bati vaiuya vachigara mumba mangu tichiona tv tese tichitopakurana tichitodya vachirera mwana wangu mwana wangu achigara mumba kwavo vakatadza nekumbondiudza kekutanga kuti murume akandikumbira bonde ndakasungirira mbwa yangu vaitova vachitogara pasofa mumba mangu adhara shumba nyawe shumba munhu mukadzi wake vari straight kudai ndambobvunza wamai kana boira vasi kwemama imi mairamba sei muchienda kukumba kwomunhu akakumbira nyaya takaenda kwasabhuku sabhuku vakanditi wati usaita noise usaitaure nyayo chii chakazoitika imusomukura dare bonde vapindure papo makazoita sei vakukumbirwa kuti ndakaenda kwasabhuku ndakaenda kwasabhuku hanzi pamakakumbirwa pavakairesva mbuya ndiko kuti pakaya $40 maifanira kungoshedzera sabhuku yaimuoneka vauya vanhu vairamba kwasabhuku kuresa ndakabva ndatosumuka ndaenda kwasabhuku murume wangu ndakangomudza ndasumuka ndaenda kwasabhuku pane mubvunzo wamabvunzo wamunofanira kupindura mubasa zvanzi makaudzwa nemurume kuti mukumbira bonde kwamuri sei makazoramba muchidzokera muchitamba nevavo asi muchidziva kuti murume wavo akumbira bonde akumbiramurume muchidzoka kunotamba nemunhu wamuri kuziva kuti murume wake ndepfungwa dzainadzo sei makadaro sabhuku vakanditi usazviratidze kunge ndozvaakakudza imi chingowirirana semawirirana amunozviita asi pazvinozoita mamune good advice kumakati kubva mazvitora mari koza advice yange yakanaka kumakati kutora mari tipe mari matigara dende ndakatambira mari vaindibata dende ndakatambira mari vaibva vandibata amandora kubvunza muri chimumu here hamugona kuchema tikudzidzise kuchema hamugona kutaura hamugona kutaura arai maita basi naivarume chikuchipira panapa unoudza kuti mapataurwa kuti murume vambotaura akagara pasaidi pomubhedha hamuna futi action yamukatora kuti uye munhu uya atogara pamubhedha nyaya iripo mimi nomuchinda uka munozivana but hapana exhibit munozivana kumakamubvunidzire kugara pamubhedha agara pamubhedha pamabonyi pamurume wenyu musiya ototaura nyaya yakagara wapa muchiramba yakagara pamubhedha uyo ane nyaya here murume ane nyaya here anobatwa senyanya kesi ngati endai kumba munogara zvakanaka endai mugara zvakanaka endai motamba futi mese zvakanaka iwe ndida kuti vachiprofita uri kubatwa endai zvenyu inogara endai munogara asi ndati uri kuitwa se maka mashoko angu zvikazizakare shiri ino muririro wayo haimbokuregedza
unobatwa chete cheni unosaina uende kumba uko ufunga kuti switch kusaidi kupi auziwe chaizi mama ende kumba ine mugara zvakanaka anditi